Takuita chikamu chechipiri chinonzi icho mhuka. Toda kudzidza pamusoro pemhuka. Ngatitaurei nekuteerera sezvatarayirwa pano. Uyu anonzi kuti Namba 1 yati domai mazita emhuka dziri pamufananidzo inotevera. Tevedzerai muchemero wadzo. So tichazama kudoma mazita emhuka idzi tozotevedzera muchemero wadzo. Takatarisa mhuka iyi nemhuka iyi imhuka imwe chete inonzi imbwa. Tinogona kutarisa mhuka iyi pamwe chete nemhuka iyi ihuku. Saka uyu ndiye mwana wehuku hukwana, iyi iriyo huku yacho. Satobatanidza toti huku. Tikatarisa dhongiri pamwe chete nedhongwana, saka tikabatanidza pano mhuka yacho inongonzi dhongi. Tozotarisa kiti inoyi pamwe chete nekakatsi aka kureva mwana wekiti. So tichazama kubatanidza so tonyora kuti ikiti. Saka kuchema kwekiti mnyeu. Kuchema kwembwa huhu. Kuchema kwehuku tinokuziva, munogona kuteedzera. Kwedhongi kwakaita sei. Saka tinofanirwa kuziva machemero anoita mhuka idzi. Saka pano tabva tatoita zvatarayirwa nokuti zvanzi nanganisa mhuka dziri pamusoro nevana vadzo sezviri pamuenzaniso wakapiwa. Saka kiti iyi tainanganisa nemwana wacho katsi. Imbwa iyi tikainanganisa nemwana wacho imbwanana. Huku iyi tainanganisa nekamwana kacho kahukwana. Dhongi tikarinanganisa nemwana waro zvakare. Saka munonobvunza vabereki kuti mwana wekiti anonzi chii, kowedhongi, kowehuku, kowembwa, kuti munyatsokuzvinzwisisa. Tiri pano zviri kunzi tevedzera mavara aya mubhuku rako. Saka tinofanirwa kuteedzera mavara aya akadai so. Muri kuona tiri kuita senge tiri kudhirowa asi tiri kubva tanomubatanidza neimwe zvakadai. Kana panapa patiri kuita senge tiri kunyora M but tiri kubva tamubatanidza neimwe M kuti zvibude zvakadai so. Dudzai ruzha rwemavara anotevera mumapoka enyu. Chinyora mavara aya mubhuku rako. Saka iyi N kududza ruzha. N tinoidana sei kushona? N. Then inoyi M ndo ruzha rwacho zvakare. Saka tadudza ruzha urwu chinyorai mumabhuku enyu kuti zvinobuda zvakaita sei. Tapa chikamu chekutaura nekuteerera. Taurirana neshamwari yako panogara mhuka dziri pamufananidzo uyu. Saka ngatitiitire shamwari neshamwari, ngatitauranei kuti mhuka idzi dzinogara papi. Saka tine makudo, tine mbwa. Tiri kuona kuti makudo anogara musango, imbwa dzinogara pamba pamwe chete nevarume ava vari kudzingirira makudo nekuti anga achidya mumunda mavo zvatiri kuona chibage ichi. Saka ngatinobvunzai vabereki kuti makudo paanogara panonzi pachi ari musango, nokuti anogara musango, vamwe vanoriti dondo. Ava varume vanogara pamba pamwe chete nembwa dzavo. Chii chiri kuitika pamufananidzo unotevera? Tiri kuona makudo aya ari kudzingirirwa. Hatingati makudo ari kuvhimiwa nekuti vanhu vazhinji munyika yeZimbabwe havadye makudo. Variko vanomadya zvavo asi vashomani. Saka tingati makudo aya ari kudzingirirwa nekuti anga achiba chibage mumunda mevarume ava. Kana kuti kana dziri nzvimbo dzinodyiwa makudo, tinogona kuti vanhu ava vari kuvhima makudo aya nekuti vari kuda kumadya. Saka uku kudzingirira mhuka dzanga dziri mumunda mevarume ava.
tikati dzike zvishoma zviri kubva zvanzi tinyore zvakare pattern iyi. Tiri kuona kuti ndi C watiri kubatanidza zvakadai so. Munogona kuva nemanyorero akasiyana but ndo mabudiro azviri kuita aya. Zvakadai so. Tobva tanzi tinyore zvakare C mudiki nemuhombe, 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 C mudiki nemuhombe. Tikadzika zvakare tine aya mapatani. Tiri kunyora ma N nema M. Saka zviri kunzi N mudiki nemuhombe, N mudiki nemuhombe. Zvobva zvanzi M mudiki nemuhombe, M mudiki nemuhombe. Toya pano tiri kunzi tinyore ma U akabatana seizvi. Saka aya mapateni amofanira kudzidzira mabhuku enyu. U mudiki nemuhombe, U mudiki nemuhombe yakaita sekapu kudai so. Ndiyo U mudiki nemuhombe, mudiki nemuhombe tichingodaro. Saka mapateni aya amuri kuona mubhukumu mateedzerei mumabhuku enyu ndokuti mudzidze kuti zvinonyorwa sei. Tikaenda pachikamu chekutaura nekuteerera, tiri kuona pari kunzi tauriranai mazita emhuka dzinotevera pamwe chete nenzvimbo dzadzinogara. Saka tiri kuona kuti mhuka idzi imombe dzinogara mudanga. Tiri kuona zvakare kuti saka iyi imombe inogara mudanga. Tazoudzwa panapa kuti nanganisa mufananidzo wemhuka dziri pamusoro nepadzinogara. Saka mombe inogara mudanga. Totarisa shiri inoyi inogara mudendere. Tozotarisa imbwa inogara muchirungu iyi inonzi kennel, kamba kembwa kanenge kari pamusha. Saka tinogona kuti imbwa inogara pamba sezvamuri kuona kudai so. Saka idzi mhuka ino iyi shiri ndiyo yega inogara musango, inozvivakira dendere rayo, asi mombe pamwe chete nembwa zvinogara pamba. Muchirungu mombe nembwa anonzi domesticated animals nekuti akapingudzwa nevanhu kuti akwanise kugara pamba. Asi iyo kunyangwe neshiri iyi njiva ino iyi kune vanhu vanotodzichengeta pamisha yavo, kwozoita njiva dzinongogara musango. Saka zvinosiyana. Muchikamu chinotevera tichada kudzidza pamusoro pemidziyo yapamusha nemabasa ayo.